kabumba skeuta yo big manting manager katero monbo beat nyangwe akapela ili dorilidza unge vuvuzela vavane kunaka iwe switi masala mati mationa muno futi takachila waita ingwangu pana godzilla zvimalebo nyama ndati zvimafila ini ndouraya ndiri siri yaokila ndopata pamweya ini ndiri ila saoli 10 vatikata takakula vakasvika nekutongwi bata futi kola ndounza magetsi edzuva kunge sola endendeni vana futi anopona hati music dzacho futi ndonzigona dorova English futi ineshona Chano skeuta kabumba wacha utina mai yakuyendwe zvese zvaunoitanga zvitendwe shaura iwewe kuti vakunzwe ndokuti futi mukatupinzwe pazvinooma dona uchisimuka vanoda urumwe nemhuka madzikirira ufe nebuka pamwera bleshe nekuda kwekuka ndotoshaya chandakavatadzira kochikonai chandakavadyira voboyekana kungo kuti ndarira kungochema chete chinzwa manje ngomuna kapenga atirari inozvijira tisati yanyoenda kure tinoti ambosimbisa podcast atirari 263 nefreestyle right chimbo chipinda unopinda isairiti kana akapela toripinda pachisairiti kabumba skeuta wachano ndaingonza chinzi kuna hatirare ndaitomutsvaga mufunge kuti ari kupi hatirare ndaingonzwa kunzi ari kuma7 ndikati rekupi koku7 ndikazopa wana pa10 ndakasvika ndokupiwa chiinterview nahatirare alongside iye jera vanhu vachicherachera padhuze ndaiswedera ndakapinda muno mahatirare maskati dziri kuma4 ndakasvika ndina iye tan4 tairova vanhu mangofo handino vanhu tivagera tina jera atirare ndaimuita sei ndaimutera hanzi akapana pakuri kuma4 kuna atirare najera out of 10 mukomana muchimumpayo tinzwa kuti munoti out of 10 munomupa mangani right muri Zimbabwe ngaibe tapinda tichida iso kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 channel yamunofarira tinokuvigirai zvirongwa zvino zvinoitika munyika yedu yeZimbabwe jera uda kuti chikuwana makasimbere muri Zimbabwe just please ngatione mukomana mupengo yake achitaurawo side renyaya dzake nezvinhu zvaada kubatsirwa nazvo kana kuti nezvise zvaavaya nazvo panapa kunoonekwa samubatsira vachizokwanisa mubatsira tisati tatanga kuti mukomana ataure zivisa vanhu zita rako kozivanzwa music yako kuti akomenda achiti Hatirare unogona zviti anofanira kukomenda nezita rako zita ndiani zita rangu rokuberekwa ndoitwa Musa Tom Musa Makaveli Tom Musa Makaveli Tom Tom yes. Musa Makaveli Tom itu mazita Tom ndo surname kumusha kwende kupi kumusha kwedu kuMalawi abasi kushanda jujira maya wana juju dzatobata yani wani lawe to respect shana wandiro Malawi ngoma ni language yake hanzi vanhu vari kuti hanzi tichazopamukana nekuti umborwa language yako negona language yangu yandigone nemari yekuti nini vabereki vangu vatozvaruwo muno wasi root ndiko kumba kuMalawi sitari kuimbisa ndiani Junior Skeuta kabumba kabumba anobva nechepagrenora chicha akakutuma Skeuta kuti utange kuita zvemusic akakuinspire ndiani inini munhu akandiinspire ndakazviinspire ndega nekuti ndagara naye munhu ada kuimba saka kana tiri munemba dance right yes nemba dance kana tiri mudance ndiani munhu 1 or 2 wangoti uyu munhu andonakirwa naye ndi movement rake ndorida Libona Nishati big out right
Saka iwewe wakatozi nasi na libo. Ndio baba Rona, right? Ndio baba Rona, baba Emeka. Vakati ya kukolab unomanya fast vanenge vatononoka vandedza. Alright. Skeuta titange tichidai tinoziva chinotsikira maghetto youth wengi ende tinochinzwisisa. Madisadvantages aunosangana nawo munyaya yeindustry yemusic angave api? Inini mumusic industry inini ndinosangana nemadambudziko ekutoshaya kana mafoni chaiwo ekupusha mangoma pamwe chete nekutoshaya bhando racho ekuti mangoma anga achifamba pamwe chete nemanagement. Studio session so far uri kurekoda wakamboti wamborekoda anything so far? Ndakamborekoda mangoma mangani? 1 aripo pamepo? Pamepo aripo nyefoni yawataona tokoro jiraka ndamborera akapela vanhu pasina beat ngoma rakarekoda chero wakamborekoda iroro. Alright. Wachano Skeuta kabumba iwewe stand kwa sami chimoko chami impilo yami ndaikudamani usandaro mami ndotenda ishe samatenga vakandipa tsvara kadenga iwe nekuti muguva ndopinda newe mwana akanaka zvinomwisa mvura ndaipikisa zvikanzi akuhura taive tiri tese dhanzi tichipura sezvataita kumangura izvi zvaimakwanana devhosi mwari vachakopoma ineuchira nandiri pavhesi ndakabata vhesi pasongo nabere vibes. Okay, bere. Chava yapindura nomapere. Saka mese muri team 1. Isati team 1. Asimango shanda mese da. Okay. Alright, trip hapo Skeuta. Tinoziya mukoma vedu. Jira mukoma vedu vanosimudzira ma artists. Interest. Kuti interest. Travis Mtanzo anowanzopa ma cup clash. Okay, tempo mana Godfather. Kuti Godfather. Vanozana mukoma chipasi. Chipasi ndiwe anongokuisa pashow nyaya dzemashows asimudzire mangoma chete but iye kwakawandira kumashows. Wakamboenda here ku cup clash? Ino cup clash ndakuenda. Chii chakakutadza kuti ubaye cup clash? Cup clash inini ndanga ndisina zvekuimba saka ndaimboenda unoimba. Like ungosina malines here. Asa wakambozama kumaunganidza malines? Malines icho zvinatonawo nekuti apa ndikutoenda. Alright. Iriko cup clash dishandi? Iriko yasara muna December, right? Mangoma ako Skeuta unoita zvekunyorere kana kuti ndimi vanangoere diki vakati tinongorota? Ini mangoma ndinotonyora pasi. Izvo zvino handafoni ndotonyora kana mubhuku. Mangoma ndinotonyora pasi. Panjozito mamwe nguva dzandobata ma freestyle. Aiwa ndowane ndichimba zvandiri kuona. Alright, so far tine vanhu vari kuona anangwere vachiona naJalavu vari kutedzera skill ravo ivo rana Jalavu nanangwere. Iwe chichikuita kuti usatedzere vanhu vavo? Inini ndinopa ndisatedzereka handidi kuita role model yomumwe munhu azvisitse kure kuti munhu pamwe kunotozobatwa nemacopyright pakadaro plus vanhu vakadaro panopisa mumwe wavo ari kupisa ndopavanopisawo kana kanyarara naivo vanyarara saka hazvimeke sense kuti inini panopisa munhu handiri kutedzera ndobatikira ipapo panonyarara nendonyarara indodaura machipusha music. Okay, so you don't nyazogadzira chinhu chako chekuti kana amwe munhu kana azotedzera kuti iwe unzi ndiri kutedzera mumwe munhu. Right, tiri ipapo Skeuta watonoimba dhanzo king vezindhanzo so far vari kumatrix aiyo ndisewati ndi king vezindhanzo so far kucup clash zvakapruvwa cup clash yaisiro dhanzo ayo hongo zvakabuda musarudzo izvozvo zvakabuda musarudzo cup clash yaisiro bosi pakaitwa makapu mashomani this year so far 1 year akabuda akawina akazowina pari kuwina muchamuti king aiwa inini izimira ntauro inini ndoona nge mangoma aya asina king hapatorina king nemva kuti inini one day inogona kuti nzinda king nemva kuti ndingoimbo zvangofadza vanhu asiro ndato king sanyepo ndekuti hakuna munhu anonzi king because king munhu anotogara zvazvo nokuti apa Blot anogona kutozopowa ngwere futi akadyiwa saka ato king asiite saka king sting hakuna king kusting hakuna king ndiye anenge achidiwa zveipapo tine video rasara posta jera
ari kutanzi mainini sekalazi stuff but yetsiyani nayo nyaya iyoyo. Alright. Yo ini nangu alright. Unochera music yese right. Overall in Zimbabwe haini mibvunzo ndofarira. Ndiano unobig man true unokwanisa ngoti awa unonya so vanoindi inspire kuti waite zvauri kuita vakuinspire but ndo inspire wa mama taura kuti ndi inspire kana tandi inspire nemunhu but ava ndo wafarira Jah Prayzah na big man ndo vanhu vemuZimbabwe. Tiri papo amai ngatibvunze chidai chanorombobudzana tiri 3 kudai so munotarisira here kuti kuchaani collab raJah Prayzah na Winky D muZimbabwe? Inini ndoti inogona kuveko noti maartista hazi ane zvaanoita anogona kungogadzira iko zvino achane imwe na busy signal maizviziva saka angona kungogadzira ini ndiri kuti alright awa vanogona but maybe zvinogona kutora time why uzoti nyaya iripo ndeyekuti sometimes iwo kana chikuita kuti uite zvapana kuti pamadhezi aipisa audi 10 na votes uzoti chaita kuti vanenge vamba vachipisa the division of mafans kumaseparata mafans so if you join forces I think vanhu kwete nini but vamwe vanhu vanotobhiliva kuti nyangwe Jah Prayzah akabuda chinhu chinonakidza vanototi aiwa zvinombova why ndodivina asi vakajoina forces but I think it's the right thing. Pachashaya competition munhu wese anenge akutongonakirwa nemango but zviri right. I'm looking forward to that. Collaboro ndakatomirira vamboinoitawo zvavo collab nokurudzira vakaita BBC Jah Prayzah ana kuimba zvake Jah Prayzah but kungoti eish awandeiti kwambo chirimo mufoni mango saka jera mukomana wada umurwa nemubvunzo upi? haina ndina mubvunzo yakawanda zvangu asi nyaya iripo ndeyekungoti iwewe what are you promising mafans ukanzi wapiwa mukana wapiwa platform yo yekuimba what are you promising mafans? Ini mafans ndo mapromisa something good chinhu chakanaka mabomba scale takabomba but yochiona danso zvamai manje is it a good rendry yekufamba nayo kuti ndiyo here musambo uchinyasoti uyu wakapenga? Ini ndoona kunge dhanzo ndiye musambo wekufamba nayo nemhaka yekuti ukatiimbei dhanzo unozongokwanisa kuzongochinja kana wada kumberi. Okay, so you're saying kuti noti mamwe maartist yehip hop chaiwo atanga achitoimba dhanzo chokwadi ana baba gweru uzababa gweru vakatanga vachimba dhanzo baba gweru andakazorwa wemachiruru androunza panapa baba akatanga chimba dhanzo pana Steve anga aripoka pakametoka tichaure chida isu muri yeZimbabwe kusvika Friday munoona podcast yababa gweru kubva pano padzerare 263 vanga vambotora ubaba Harare baba Harare vari kugospel ndozvatiri kuzama saka iwe zvikumbiro zvaunazvo kumhuri yeZimbabwe usatya kutaura zvese chidimbo muda this muda that kana vari kuva nemoyo wakanaka vatona video inono nekuti iwo hausi kubira munhu hausi kuita zvemadrugs sarodza kuti zi asi kuita madrugs here handitore madrugs asi vambopera nepane mutoriro pari kurwa mutoriro vanobva mutoriro tokona kuti papfuura but tokona kunge sina topaona chaivo autopazivi awa saka ramba uchifamba nesakangoti ungopowa zvichemo zvako kumafanzi zvawangokwanisa beside kumafanzi chero kumapromoters chero vanhu vane mastudios avo mahombe because isu totaura kuti produce quality saka tiri kuti vahombe. Inini ndingokumbira following nesupport yenyu mafans ende munotsvaga junior_skelter.zw paInstagram, paWhatsApp 0782545095 handafoni but number dziripo anofanira unobatira ipapo ndakange ndibonge ndinayo 0782545095 0782545095 Facebook Junior Skelter. Alright, tiri papo legeteka nenge ka hondo bichana hondo wanoifarira sekalazi kuti sekalazi ngweri silent killer na Blot ndiana nokugonera. Inini ndoda ngwere indoda ngwere maka ndo inondigonera ngwere ndogona kudarika nemaka kuti ngwere ine following guy. Okay, kopa in terms of musically tikanzaunza munhu vantu wa pa stage ofungoti auya naye from Bura stage pastage paipa zvinoitika nzekuti zvoenderana nemafans anakawanda nguva iyoyo.
isusu vamwe kwangwere togona ngechionera live tasara kumba Blot angu nonohwina ikoko but hakunde ngwere mingota so following pamasocial media ndo pamaonero angu emusic kuti ukangogona kuve pamhepo uchingodiwa chete kwete kudiwa nevanhu pakukuona. Unoenda kuchechi? Kuchechi noenda hapo neapo. Nemate chechi nonzi? Anglican, St. Francis Anglican. Alright. Ndaiziya. Saka mukomana uyu anonamata anotoenda kuchechi. Zvatoda kuti atiitire jira, zvatoda kuti aitire mafans. Doti umbotirovera song. Hatisuda zintanzo. Siya umborova yekuti amai yaya. Yakapora yaya. Kana kuti love song. Ukatadza love song obvangorwa song yekuchechi. Torova dzese togona kusanganisa love. Chingomixe papo. Uchigona kuentertaina vanhu handi. Uda beat? Sai instrument. DJ, tudo beat rakapora. Tichimirira beat rakapora. Tinoona maartist mazhinji anokumbira sewekineo chivhayo. Uda kuti chikunara mukoma sewekineo? Inona sewekineo chivhayo. Ngotiwo wafana ngondono semaonero avanoita vamwe vese. Maangofanana mwese muri vana vavo kana kuti tese tiri vatendi vavo nemhaka kuti handini ndive kuchechi. Saka tiri vatendi vavo. Saka wakatokutiva kumasoro nenda? Kumasoro ndotobatika. Unogona toregedza kudya nyama here zveFriday? Ina ndingaregedzere kudya nyama kuda chunu. Uchikora mutemo. Mutemo wechechi avhenderana kuti mutemo wechechi wacho kuda kuti ndidye nyama dzese. Pane pamwe kuti unogononzi kuda kudya nyama dzese ka. Uchirambidza kudya nyama dzese. Pane munhu asingararama. Ngananzi men shall not live with bread alone. Vantodo nyama. Okay. Alright, sir. Vesera kutwa manyira. Udzanzi men should not live with bread. Auntie. Isako DJ. What? DJ auntie. Kabumba. Skeuta. Wachano. Katero. Famba ineni, famba ineni, uhambe nami, famba ineni, famba ineni, uhambe nami, baba famba inditewere, baba mizodzinga yerere, kuchemeko skeuta, kuchema namo kushayembe dzekupfeka, vamwe kuchikoro vondiseka, kanzi baba vako vakabroka, kumba gogo vakastroka, kujoza mukoma ndivo vakadzoka. Uhambe nami, famba ineni, uhambe nami, famba ineni, namo iri pamoyo inondibaya, haisi nyore kunzwa wehu kama atoshaya, pasi pano pezuva tiri kungo kanga waya. Dai mati. I know my freestyle is white up. I will do this one. Because in the fara, as like neka moyo, pauno pour out your heart shudara. Jira. Muri Zimbabwe andisi mene badompa dola. Ngo muita se. Umpa dola. Mwa mara mamuchindupo mari kuti ramenji pamwe matisa acho yapana. Umpa dola. Sika dola yochashandise. Dola iri njanotenga chokumwa. Ambo. Chokumwa uro. Uro kana kuti. Chokumwa hakuna doro redhora. Ndikunotenga uko. What is your price? Aiwa. Mira, right. Usodo nampana zvinyadzi artist but serious. Wakajara kumwa doro rere madollar for 3 rere. I think my 3 ripi kujira. Tumbwaka. Serious. Mukoma vasimbisa. Vonyangwe vasina mari asi vaita zvinodiwa. But mari ndinayo. Ndakupa dola razari ndinayo. Vasina yakawanda. Muri Zimbabwe sika tiri kuti ichi ndative ine moyo wekusimudzira vakomana vanoita zvemusic. Mukomana anonzi Skeuta. Ataura kuti iye haana foni. But akatarisa music yake Jira unoikumbira nemusic yani. Music yake ndoisa pa level rana master H. Kwero ndikumenza master H but akawana good studio nemunhu anomanager zvakanaka chimudzoda iyi apa pawabhaisa apa wakuona anosvika pa level rere. Anogona kuenda asikuti achaenda pamberi master H but achamboverengwa unzi kuna Skeuta. Zvangu zvakaita, zvangu zvakafamba ini Njira. Zvakaita.
ndoda kuti urekodhe song yawapedzera kuimba iyi yawapedzera ndichakuendesa kwa anzani kwarasniga ini ndichakuendesa ubva wanorekodha song iyoyo ubva wamboposta. And shout out to Rasniga zvisho ari kuita basa rakanaka. Rasniga kuita basa rakanaka, mukomo wangu rambai mune moyo wakanaka. Sikewo pa wanyora song yako yanatsobuda zvakanaka ndibati ubva wanorekodha song yako kwa mukomani Rasniga. Malenza wakamanyora kana kuti abuda mufestival. Ndakamanyora choti song yakapera. Thank you so much. Kana yakapera manake juma mangwana ndicharara ndataura naye Rasniga ndewenu. Ende muri Zimbabwe mukomana chema chimota ana foni. Unozwa kuti jera chinorwadza ndechekuti video rate 1k viewers. Rate 1k viewers. Pa 1k ipapo takatarisa takaita $10 kana $5 inokwana kutenga foni mukomana. Zvese zvaruda zvinokwana ipapo. Muri Zimbabwe ndatitei mudeme tongobatsirawo mukomana ari kuzama kutsvaga nekuimba haasi kuba hatina kuti tabata mukomana achibata kutora news ende tinotombowa record vanenge vabava vachita futi mutoriro vaita mutoriro we in good books but iye ari kuti pasi nemutoriro. Saka une dzimwe nambere dzinogara dziri active dzekuti takaisa apa kuti junior skeuta anenge kubatsira anokubata ipapo. Ndinganyepa ndina dzadedzira dzinobatika dzobatika makambudzi ikako kambudzi mina ri serious anotomona nekomo exactly kana uri kunzewo wakutaurawo nahatari katongodzozana vari kwana America anokwanisa kutaura naye unotaura nahatari kuti anongosisa shoko kana najira iwe uzire right much love.